Vada kuti ariti parudaita zari anogona kuerekana asumuka achitaura mukwanisa kuzomuona here. aiwa musasumuke henyu muchitaura zvatotanga mawana atotanga mawana atotanga munoitwa ani kwayo German Comrade Gudo. comrade ani Comrade Gudo. Can't say good and say can't call in Manyonga. all right Regarding Batia Kumama. Messi Bagadaso. Maybe I did what I'm with you. Catwanati. Yet, but David cut out and the door. Don't do that trust me. You don't trust the doors of Adanisa. In Madame was about to Negri was at the Guawa. Not tonight. Makuru shishi atumona mai saka ini yangu doro isipetali mukona wao wafane wao wakafane wao matanda kunzi wao matanda zvezvika kuno kunotanda zvakawanda anibona jambo garishasha munyama godo hasha madzikirira kuti tobochikangana kusarira usageza ngono pfari meta makumo nezvimwe zvakadaro saka hausokira sei ndokutamba na saka uri kwabhiswa wao oti wapuwa skadi weta 15 minutes wakauitarisa saka unenge uchitei especially maona manje department redu kavanhu wawo tine madepartments kune maddo madairy officer kana nezvemaddo titaura nezvemadairy officer toita makb makabeu kune makk makapukutu koza madidi chimboita kapukutu tomboona kuti ndeitei ndokubasa wangu ndodepartment rangu kapukutu ndokutirasaka ndokuti aitodawo example ka aina kuzara kasikakungomira kuchira kaisari toda kuzviona ndikabvisa kumana muchiona kuti dai so tiona manje tautanga kuti wawa manje inonzi chiyama kuita ikb manje kabeu yatimboiona saka manje unolasta sei wawa muchiri waso aiwa wawa unirwa kutandara mwana wamai wawa unirwa kutandara wawa unirwa kudhakwa maona manje ukandiwa wakutandara kwakutouabhisa odzinodoka kwakautandisa shima maona manje saka inonzi kb kabeu andinodzada kuti 3 madepartments makabeu makk makapukutu madpd drink and put down ndio inonzi dpd drink and put down because the vvip very very important porters I don't want serious my green bomb I don't go mara pese anenge machopa mahelicopter sayo ndivanofana kuti kuchenjerera bozi vakangomara mawana chatanga hauchaonwa saka dpd drink and put down ko kana wakanwa wakapa mumwe munhu zvinobvumidzwa zvakwe nekuti ane revenge here unomupaka obva ati beu obva ati futi beu wobva wapera obva ati mani ndikagarirei pasitashi akuenda ungamutere kuti kohwawo wedu wamwawa zvinozobuda azvizobuda hazvibude saka unoona zvakafanira kuti nakupfuura parodhapo okuti kotina ukapanapo oti chimboitai hurumende yakusunga zvinezvi kuramba wawa hurumende yakusunga 15 years mijeri kuramba wawa chinorambwa mukadzi mhosva basi nesadza mapirisi nezvimwe zvakadaro iwonzi konzi waramba wawa 15 years dzakakwana ukabva pano ukaenda kuchawagona hapana obva uchawagona hapana obvaenda kubvuma zviperi obva kubvuma zviperi dzinya yako ndeyekuti apatai mwadoro kana inenge une hwawa mukati chete pfuurira mberi hwawa ajerere wawa nduze awipedze nyaya yacho saka nyaya inoita ndeyekuti papa usama mbengona kapanama ona amai apfura ona amai apfura ndokuti vakadzi ka bhara riri kupamba ko avarapa ona bachi kuti bhara riri kupamba mune bhara umba kwenyu ukasvika pangu unobata muchudo unomira home ona bachi uya zodhoro kuti vakadzi pakana PS unosanda wakasununguka saka mukadzi wenyu aite azazvi zvekupomerwa izvi wangopomedzerwa kunzi takubate miri mesi saka chitongo saka zvichati maona bachi
Saka ndimufamba mwana. Arai. Namba dzangu manje. Double 0 triple not oh. Zvine adzine zera kuti kuno kuvari vaona manje. Amen. Ko ana masangura ndionenge munhu musini. Vari kuona kwachanguru. Tina wakapanako. Oh munawo. Maona manje. Mati unonwa sei? Wemata ayo zvakuita kuti manje une neketero mo. Wani kune neketero. Auna chiri. Dai uchiona paunobikwa ka. Zviye zvacho zvinyikwa zvinopururudzirwa. Uchigadzwa pamoto unopururudzirwa. Uchi chero Sero moto gazgaga pasi. Iwa monitambira. Majoskira de. Yaskirni. Hata hautandaro nawo. Hautandaro nawo kabadonge uchi. Kana ane revenge. Sasa wapenda yatoita revenge. Ngoshi ndaiziri. Wapenda yatoita waona manje. Waona manje. Saka mimi wao munofarira ndopi? Indofarira custom. Ndio matanda. Umatanda ndopi? Ndo uneshimira. Custom katana zve custom. Boss custom ka inorapa. Custom ine zvayakanakira. Yakanakira kuti inoita sei? 1 aushibise mazino. Aunzi sugar. Aureme kuti kana kutakura. Ndozvo vakaona manje. Une advantage disadvantage. Saka ndo wakafana Saka kuti kachitane zvekuti castoka zvakafanira abbreviation castoka inotaura kuti casto laga can Africans still trust little education? Let African girls enjoy romance. Tanga kuti takumadoro basi. Aiwa dzokerera yapo. Aiwa kudzokorera zvangu padzokorera nesimba. Dzokerera. Casto laga. Say can Africans still trust little education? Let African girls enjoy romance. Amai makadi yeni. No. Anzi mamba unonaka newamwayo. Akapana maiki. Kuya wangu wasipoda tipa lezo. Waona mashi. Sasa kana zvakafanira kuti kati ukana skin yamai vacho. Waona mashi. Skin yamai vacho. Amai munomwe. Kasano. Imi muno. Onzi warora mukadzi akadaiso wakumuendesa kumunda. Amarwe nechaguduma so sorry kumamwe. Skin yekuti ingapinzwe mumunda iyo kana nemumi. Andi munova kuti girl abuse. Ine chipa chiru. Child abuse. Maona. Ndichaziva kwamama. Ndikuti vakadzika. Zvikupa kwangu. Kana pese rosarida. Usati kana kwarohono uzoti warorwa zviripo. Waona mashi. Bakaipa. Saka kasolaga nechi? Kasolaga ne chibuku ichi. Tangotaura nyaya yacho. Tangotaura nyaya. Ayo ndikufuka kuti nditumeka mukomana. Ndimukomana. Matsangura. Maoneka ari kundiripo. Mukuru matsangura mukuru. Oi pedza uye undione. Amai vanhu kine amai toro teta sina mai. Sari zvetika mande zvetika. Zvakafanira kuti ndingadzi nangu vanovava wapindira vose rodhakwa vane kubatira mushuno kuti nhai murewa mukuru vara chinamora mushawasha nhai mugagami wamunopindira mavose rodhakwa mashaya murume mukuru tore mari metunire wawa musi mwana mudiki totobatirwa mushuno namefana kana kubudirwa neziva uri magumbi ukabudirwa neziva uri magumbezi ame vanovava zvaiyawo vazati nhai mukuru vara vezerenyu zvimatini masikati 44 imakati katakati chamurira chii murume mukuru mari yewawane mari yewawane kugara payega tikomuriwo tinogara patutumika maona manje magirazi kuzo makasvika mukadzi wenyu ane nhumbu makafenderi hai zvinozoonekwa mashure bhozi nyaya apa tita nezvehwawaka hwahwaizi osa hwawaka handaudza kuti kata nezvehwawaka ta nezvekuti hwematanda pakasoni ita zvinhu zvako 1 ta nezvehwawa anora chikuru chii mukadzi nehwawa saunonewawa zvinozoonekwa mashure izvi ine maingredients avo andora saka chikuru chii mukadzi nehwawa adoro hai special department rehowatu yapa ndova nedzimirewa ndichiti mudiri pano kuruvara svika maona macho isu kwedu toti mahebs kai
mahebhisi unorapa unotenda zvakawanda chambwa shasha munyamagodo haasha madzikirira kuti robo chikangana kusarura usageza ngonopfarimire usakutama nawo but kana radzima yangu vana vavasei wanika uchindipa fodya yeye yamunodiye kupaka iyo munoiti chikwe mbanje aiwa imwe yacho iyi chimonera ichocho masairirwa masairirwa mazimwe ekurevererwa ngazviende kuna iyeyo saka mukadzi wenyu mimi anofara achikuona muchinwa haupindira pasinodhakwa sakaona unhu hwake pinda mbasinodhakwa uone mukadzi anovava zvake iyeye hausiwo mbiri wangu vamfana ndokura zvokura zvezvikaita ndokura nepai ukabudwa nezau ri magumbezi ihondo yega ukapinda mbafutusinodhakwa ihondo futi umaona mani saka pana vandigerei handikore handikundokura nepai kana vanoti anogumbuka sei wanika uchindipa fodya kupaka iyi fodya nenebhazvai watasa kuti first court uchitanga kuikumbira hainzi vakuru ndipe vakafodya inenzi vakuru kana mwine ayo ndidzamurirewo yo dzamu yedzimpi first court my selection ndoko dzemakonzo mvere dzekasi mapeta hauna chato chake maufu chega unotepara chaari kubvarira zvikumhanya rinote side raro rine hwe